Tinokudokezai mabuja kana katauya nhau dzanyasi zuva rochi 20 mwedzi uno waYechwabvu. Apa totanda nonyaya iyo yostaringi. Ipapa wanhu wazhinji wadoka vari kuramba vachindoreketa nozvonyaya yostaringi. Ipapa palibe ari kuziva kuti chii chaizvo chakanyatsa kuitika kuti zvizodaro, nekutoti mwedzi wakurume bepanhau roDaily News riri kuseenzesiwa mazuva ano kureketera hurumende raakareketa iro kutoti haiwa zvichazoburika mumwedzi wakakunguru kuti Starlink inenge yapuwa chere rezinesi kana kuti inenge yanyimiwa. Kuno apa yazondomukirira kupuwa palibe kana mwambozviziva. Nhaya werikaiti goona hedu kwazvinoperera, asi pakafitira kunge pano nyaya ipapa Potras yagototi gorekai kutetekera katsamba kari kutenderera padande mutande kari kureketa kuti kwaiwo Potras wangu waribe chauri kuziva nozvonhauye wanoita zvavo mapwapwa wangu wari kutoti ewo wakunyepera kuti palibe zviri zvawanyora, asi zvese zviri mutsambazvo aiwa ichokwadi kamu wangu waribe chauri kuziva. Hino ipapo ticharamba takaringa kwainoperera. Bepanhau uri padande mutande reunyuzoku wagoreketayo kutoti kwaichivhayo akanota pokare pasarudzo dzapfuura, nokuti ndiye akapuwa basa romari yomukuamerica mamiliyoni 40 million US dollars pachirungu kuti kuzeki kuti aendese zvinhu zvokuvhotesa. Ndipo unotoona kutoti aiwa kutongiwa nomupavha chaiko, kutongiwa noasvinu kwakaita kunyangariwa. Wakomana muitiro wakadari munhu mubodzi eidi mari yakaita kunyangara, unondoiti banda guta mugwitiro watinoita sadza yotoita kunge mari yekumiyawa yokuti unopedza pakuija inoramba ichindouya idi zvakaita kuoma chaiko. Asi rimwe zuva gavari richadambura musungo. Wachamisa wagoreketayo masoko okukorokotedza IEC yokuSouth Africa nokutekaedza kwavari kuita sarudzo dzavo kureketa kuno tiri kuramba tichiringaidi kuona kubvira pakureketa kuenda zvese zvawakaita. Zvizhinji zvacho wakaita tuzvinu. Wamwe vanhu wagototi wakakona, asi pawanga wakavhiringana mukondo esizwe paye ndipo papanyangara rikaiti goona kuti zvinopopera zvakaita sei, asi tiri kuramba tichizvitenda kuti wari kuitawo tunhu tuzvinu tunoyemurika zvakanaka. Wamunangarwa kureketa kuno wanangariwa wakaenda kuKenya. Kwai kuno musangano wowanhu vari kutungamira bhangi romuAfrica robudiriro roAfrican Development Bank, pokare noumwe musangano womagavhuna ADF rikaiti goona kuti zvinenge zvimbopera sei. ADF kwai Africa Development Fund. Tinenge tiri kunyepai kana paino zvimwe zvinenge zvaburika kana kuti waine zvawanenge wareketa wamunangarwawo, tinenge tichindokunyepai zvinenge zvichiitika. Ipapa kunowa basa, tikaenda kuMatarodzi Mhosva kunowa basa wana wambosenza kuyuko kuimba Mugabe iya. Kwai wagoba masipunu, mapureti nozvokusenzesa zvokujira zviya, mautensils pachirungu, cutlery, ari kusvika mari yokuAmerica mazviuru 500,000 US dollars. Wobva wabvunza kuti imi kana wari kunzi wagoba zvinhu zvakawanda kudari zvomari yakadari, isu tichiziva kuti masipunu masipunu kari kundoita dhora mangani ko unoyaboya kana dhora 5 ko iwo awo aizoita mari anga akawanda sei. Unobva watoona kuti panochanja chopfenei papa rekai tirambe hedu takaringa. Peno wane zvimwe zvawagoba asi wari kunenedzehwa kunzi wagoba masipunu kusvikira waringa wawanyepa kuti tisi takaba. Heno tikai tigoringa kuti zvinenge zvimbotikaidziwa sei. Kuzaka kune imwe mhuri ipapa yagobatiwa nomhosva yokuti wagonyepera kuti mubvana wavo wapfa, wari kuda kuti wanothe mari inopuwa noEcoSure. Warume
mudiro wakadaro mari wakaita kunyangariwa idina yawe unobva waita kusaya kuti kohoko nai vanhu vachiita hunhu hwakaita kudai warume izvi zvinonyadzisa izvi. Rekai hedu tirambe takandoringa kuona kwazvinenge zvichienda kuti ndokupi, asi paribe chisvinu ipapa wapuwa mwedzi mitanhatu yekugara mujeremy tikuramba tichiringa kuti inopera sei. Tindori kumatareko pokare, uyu mwana wa Sobusa Gulandebele a11 Gulandebele kwaya atobuditsiwa ipapa apuwa bhero romadhora okuAmerica 200 zvaakuburika nomapurisa kwai Gulandebele yu agonzi nomunhu akabatiwa hano zvinodhaka ndiye muridzo zvinodhaka apa rekai tichagokunyepai kana yaburika nyaya yacho chaiyo yakaitika, nokutoti ndiyo banyaya chaiyo tiri kuzoziva tese kutoti pane zvimwe zvinenge zvakaitika ipapo. Tinokunyepai kana zvarekete kam. Jacobo Mafume ipapa ari kutotanda kumutsa hondo yechimurenga chaiyo muguta roHarare. Agoreketa kuti wana vhenda wari kutengesa zvinhu mugwagwamu kwai hokoyo neni ndikuda kutokubisai kukukiriyai mese kusvikira mapera mese kuburika imomo muguta momo muchatomusenza bazvo zvino. Wakomana tima rakadaliri munhu anotadza kugwisisa wakomana kuti vanhu vari kuezawo kuzviraramira kamu kuti zvinhu zviite zvisvino woenda wese kooba chere zviri kuita mapfeneya. Rekai tirambe takairinga kuti ane ikona chere hondo yaari kutanda iyi akutipinda muchuniyozani chaiyo ndo unozanukawo wokundoti zvese tinotogara tichiita kuhwisana kuti zviite zvisvino. Rekai tione kuti zvinopera kupimu. Kumapepa aendesiwa kumatarotsi mhosva nokuti kuno mumwewo chidiki weZANU-PF atadza kuenda kudarotsi mhosva. Magweta achanyora kuti kwai akaenda kuSouth Africa koringa nokumema kutekaidziwa kusarudzo election observer pachirungu. Zviri kureketa chere kuti IEC yakazopa ZANU-PF mvumbo yokuti iuye koita izvo zvokuringa sarudzo. Heno tichagoramba takaringa kuti zvinenge zvichienda nokupi tichikunyepai. Apawo ZANU-PF waakutonyanya izvezvi kureketa kwai Chamisa Godini akareketera zvaakareketa nozuro ari kunyanya kutemba Sadaki kuno Sadakiyo ndisi kutopinda ime kureketa pwito dzakawanditsa paribe chisvinu. Asi rekai tigoramba hedu takaringa kuti wanenge wachimboipedza sei nyaya yacho. Kana waine zvisvinu zvekuita tichazviona ipapo kuti zvinenge zvichiitika chere. PSL yagotiyo mutambo yebhora yonyika iri kumbomisiwa kutamba yozobenuka zuva rochi22 mumwedzi watiri kubata iyo. Paipapa wari kundotamba mutambo mubodzi wanga wakambomisiwa nokutoti kuri kuya mutambo yokupinda kuFIFA World Cup qualifier pokare mutambo COSAFA inenge ichiitiwa mazuva ari kuteera Rekai tione kuti zvinozopera sei. Toringa dziri kuitika pasi rese. IEC yati yatanhadzirira manje kwese kwati ngwengwengwe magetsi ariyo kwese zvese zvinoda kuseenzesiwa kuita sarudzo zviripo. Aiwa tikuti makorokoto ipapo. Rekai tione kuti mangwanayo zvinenge zvamira sei. Apawo pokare wakati vanhu kavhotei, rangarirai basi kuti kunodiwa chitupa, kuenda nopasipoti, kuenda nolicense ndekutyaira motika. Endai nochitupa basi ndochega chiri kudikana. Mahofisi eHome Affairs ari kuramba akavhura zuva ramangwana kuitira kuti wanenge wataya zvitupa wagoende kopuwa chitupa chokumbomirira chopepa chiya kuti zviite zvisvino. Tikuti makorokoto kuna izvozvo wari kuita tuzvino. Hwaramaposa waendesa masoja anosvika zviuru 2,920 2,828 pachirungu kunyika yese kuti waaringe nokumema kuti zviri kuitika nokuita kuti sarudzo dzitekaidziwe zvisvino zvakanaka paribe kana kuvhundutsana kana kudidi.
kuramba tichizvitenda izvozvo. Dai zvatoita kudando idi zvaita zvisvino, tione kuti wanoipedza wakaita sei. Tichindoti mapato ese ari kuenda kovhoterwa muSouth Africa, makorokoto, pindai mujaho wakaita kuvhurika kusvinu, tione kuti mbani anohwina ipapo. Mutungamiri wenyika waRamaphosa kureketa kuno wagoisa zviri pamutemo kunyora chidhindo chawo kuti mutemo une chokuita nokuseenzesiwa kombanje zviri pamutemo zvakabatiwa nohurumende kuti unoseenzesiwa sei upinde pakuita mutemo chaiwo nyika yawo. Wabedu wari kutekaira, wari kumiraba, wari kudaba zvokumira. Rekai tione kuti zvinombopera sei ipapo. Namibia yareketa yekutoti nyaya yonzara yapinda munyika nonyaya yokusana kwemvura iyi yatoita kuti tiite state of emergency chaiyo nokuti palibe chisvinu. Kureketa kuno rekai tione kuti zvinenge zvimbopera sei. Asi wakutokumbira kutopemha kwese kwese kuti nai dotipasaiwo kamu chokudya mabuja zviite zvisvinu. Rekai tione kuti waJeremani wamwe wokune dzimwe nyika wachagodiniko imo munyika yeNamibia kubatsira vanhu nechokudya. Kwaye hurumende yekuNigeria yamisa basa kambani yoNigeria Air. Idiwo tinoendera mberi kana zvichiita kudandi. Dzimwe nyika dziri kutopfuma nekambani dzondege, isu tiri kutoita kumisa varume. Idi munhu mutema anonharo. Ipapawo kuSomalia kwaye kuno vanhu vanosvika zviuru zvakati wande vari kuvhiringana nechirwere chomanyoka chokorera, zvokutoti ipapo wakutokumbira mamirioni 2 awapuwa noAmerica kuti achimbidza asvika waone kuita basa rakunadzira nokuchengetedza upenyu hwavanhu. Wariwo mapato anopikisa kunyika yomari wagoti iwo tiri kunze kwenyika asi takutoita kuti hurumende yedu inzi iripo kunze kwenyika kuno. Rekai tione kuti inopera yakaita sei iyoyi. Tinenge tichindokunyepai mabuja kuti zvinenge zvitekaira sei, asi zuva ramangwana madziso ese anenge aripo imo muSouth Africa achiringa zvosarudzo kuti dziri kutekaidziwa sei. Takadaroka ndini wenyu Mhanduwe Onhawu, tobayana zuva ramangwana.